Panguva ino yataona kuti VP Constantine Chiwenga for the past week was traveling across the world. Panguva ino achinoatenda ma high level meetings. But I wanna put VP Constantine Chiwenga, he also had the chance, he was given also the panel with ashare on his own views. Kuti sema African countries, what can we do kuita kuti nyika dzedu dzisimukire, kuita kuti vagari venyika dzatinotungamirira aiwa vave vanokudzikana nenzira dzatinoimplementa kuti nyika dzedu dziendere mberi. Ndisanapera mashoko anobuda panguva ino tichiona the return of VP Constantine Chiwenga aiwa to Zimbabwe achipedza his mission yakanga aenda across the world. Don't subscribe or like on the bell icon. Tomina paenda majara Joseph Mdanyura chiti in the next 5 hours President Chiwenga will be arriving home. Azvinyadzi zviri kuitwa by those who were never born to be leaders but criminals. Oftentimes Zimbabwe feels homely when he is around. When he is not home, tinenge takabatira hana mumaoko kuti what next is he going to do. Ndo ma developments anobuda panguva ino vachiti VP Constantine Chiwenga is now coming back home. Aiwa akudzoka kuzvinyadzi zviri kuitiwa nevamuri kuona vane proximity to power. Maybe you can say those who are abusing power or something else. Panguva ino vachifara vachiti aiwa kana tichitoona general vachidzoka tinototi aiwa baba vauya, totofara toti aiwa general vedu vauya, just because when he is not present, meaning when he is absent, vamwe vanenge vatobatirana mumaoko kuti what is going to happen next. Developments ari kuda panguva ino, and also saying kuti VP Constantine Chiwenga, he was traveling across the world achinoatenda ma-meetings, achinodzidzawo nekunosharewo information kuti what can we do kuti nyika dzedu dziprogress dziendere mberi. Zvinoratidza kuti ane chido chekuita kuti senyika yedu yeZimbabwe tiendere mberi, vanhu vakwanise kuproviderwa ma-services anenge ari best, kuprovide employment pamwe chete nekustopa corruption. Bira comment section yedu dzofungo enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.